Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Nyaya mberipenyu nyaya ndekundipuma kuti ndakaita mwana namai mpofu ndoda kuti pane mombe mbiri uya nemodza kuti pane madzokorora zvakare. Nyaya ndekundipuma kuti ndakaita mwana namai mpofu ndoda kuti pane mombe mbiri akutaura nezvekuti Grasheni Chikomo chitara kuna phone line kumbeyana. Taura tinzwe Chikomo. Pamusoro ila mambo, pamusoro ila mambo. Pamusoro ila mambo. Inini ndakafoni chanya kutikira kuti nyazotaura kusai. Ndakafonirwa namai mpofu. Foni yaiona wadzimai wangu wachirwadaira foni. Yaiona kati. Kubadaira foni ndakazombonawo kutambi. Saka pandakaisawo foni kuti ndinzwe ndakanzwa paiona wakati wetu chiti mune umbonazve mumwe wacho achiti ndinawo ndopawakazotaura mumwe ndofunga after a minute kuti uyai kuno avo vati ndine mwana neni. Saka ndakamboda kuzviramba ndaona kuti tingangonitsa mune wadzimai wangu tati atoya mangwana. Saka patakaenda mangwana acho takanosvika vachiti nyaya taiendesa sabhu kuzenge kwa 45 ndobva tasvika pasabhu paipai wataura nyaya ndakanyarara ndanditi inini mupofu wacho mai njerere wacho mai mupofu nasabhu newanonzi wagoma. Saka wakataura nyaya yavo wakabvunzana wakabvunzwa mune umboona zviri zvamakataura zvikadzi handina makazvitaura here zvanzi ndakazvitaura kungoti mumwe akaremerwawo nemashoko achibva andotaura ndobva zvanzi saka togumira papi todii. Saka murume mai baba mupofu wacho wakazoti toenda kuma-DNA test muswe Friday. Saka hatina kuzoitika saizvozvo. Friday yacho mai mupofu wacho wakabva toitwa operation ndokubva tagara kubva wazondifonera kuti muri kudiwa kudaro zvanzi tiuye kudare naishezengera mangwana chiri chipiri. Mangwana acho kuseni kwacho ndiri kutogadzirwa kuti ndiende kubva waisa meseji yekuti zvanzi regerai henyu rozi nini handizokwanisa kufamba saka zvanzi ichazokuudzai. Ndokubva tagara kufunga takagara masvondo mazhinji. Handazowafonera kuti konya yenyu yaiva papi kanzi inini ndakanzi maonikofu regerai bhositana roto dzangu hadzina kumirama ndobva ndobva ndazowafonera futi zvikanzi isusu takatogadzirisana. Wakauya wakanikumbira regero takaenda kwashezingera kumbira regero ndobva ndaona kuti nyaya yasara ndozvakutaura nyaya ini ubva ndaona kuti nyaya yasara neni manje ndakasumuka ndikaenda kuna shechenda ndobva ndasvika ndobva ndaripota nyaya yangu. Ndaripota nyaya yangu bvawati alright topai doti rekudaro wakazouya wachisevha wasamunhu waya. Ndakaenda kwashechenda kuya ava havana kuuya pano. Ndokubva vatiti mune nhamba here dzevanhu vari padhuze tione kuti tinzwe kuti waregererei kuuya. Kubva ndavapa nhamba dzevanonzi wazeremo padhuze.
ndobva watoti amai wacho watopfuura nepanapo uchienda kwaChizingeni makasherefu. Saka kana muine mari mufoni ndifonerei ndikupei nhamba dzaChizingeni wacho. Ndokubva ndati fonai handine mari, tapiwa nhamba dzaChizingeni wacho. iChizingeni ubva wabvunzwa kunzi ndiri kubvunzwa umainjezero wandouya ikoko wari kwere, zvikanzi hakuna, kunokwa hawana kumbosvika. Ndobva wati after 5 minutes ubva wachifona iChizingeni wacho, zvikanzi aiwa nyaya yacho itoriwo neni mukati, saka ini ndichambotanga ndawagadzisa kuno ndozouya nawo kana ndawatadza. Ndozvandakaudzwa naIshe Chendambuya zvachidzokera apo tozoona pamberi. Ndakadzokera ndikagara ndofunga masondo mairi futi. Pandazofona nyaya yangu yapata, kanzi mupurisa waShe Chendambuya ndiye akanditi motoenda kwamakore. Ndozvandiri kuona ini. Tikati aiwa waZingeni wacho vanobvoti hawana kundidaidza, wakanditi togadzisana, hawana kundidaidza, saka ndini here ndoenda ikoko. Kanzi motoenda kwamakore. Ndobva ndasimuka ndauya kunoko pandaripota nyaya yangu panapa. Musi wandakaripota nyaya yangu ndakanda wafonera tsamba watiti patoda $10 yechitindo chetsamba kwaShe Chendambuya kuti ndiuye kuno. Saka ndakasvikobva ndataurira vangu vari munombo wati hakuna zvakadaro, panenge paitambirwa mitiri mangwana. Kandi munouya mangwana Chendambuya wacho unenge wari panapa naChizingeni wacho. Ndobva ndasvika panapa, ndakasvika wakamira pagedhi apo Chendambuya naChizingeni. Kubva ndapinda munomu panhangoripota nyaya. Saka handina kuzoendapiwa tsamba, iwo havana kumbotaura ndonyaya yangu. Alright. Polite. Iyo hanzi wakandoita makuwa ekuti ndakaita mwana namai mupofu. Saka nyaya yakaita chimutaro chimwana waminaye ndewavachikomo 2016 vachikomo vakauya nemudzimai wavo pava pamembo wakarowa membo wati vachimune mari yangu munokurudzirwa kuti majira yazvinogara zvine mari yedu vamaikomo ndobva vati vaikurudzirwa kuita mwana wavachikomo ndozvinoenderana nemari yakakawandire tisaka tivanudzeni nemunhu wavo. Saka ndopakaita kuti ndizosvike pakudaro kusazivawo kuti amai bhoko vanonga vaine umbo hwakamira sei. Tapedza kunesana navamai bhoko varume vedu wanoita nomukomana nemini vakazoti zvamaita madzimai hazvinaka yenutaura nemuzwanani varume vakakumbirana regerero isusu namaimbo tikakumbirana regerero tikati zvapera zvapera. Saka inini pandakazodaidzwa kwaShe Chendambuya ndakatora tsamba yandandapiwa ndikaenda nayo kwaChizingeni ndati Chizingeni ndatiorganizini tsamba iyi ndanzi ndinodiwa kwaChendambuya. Zvikanzi naChizingeni handikurambidzei kuenda, but maziviro angu mupurisa angadai akauya kwandiri kuti ndine munhu wari kutsvagwa womudunhu wenyu mobuda moita sei moenda plus vachikomo vaisafanha kundijamba vachijamba madzishe isaramba ichienda kwaChendambuya dai vanga vauya tataurirana vamhangara nyaya yavo kana ndaitadza ndoiendesa kumberi plus kuti nyaya yacho mamiriro yakaita ine kakukumbeni mukati. Saka dai vanga vauya tataura nyaya yavo ine asingatomboiti gozi ine iniwo mukati, saka taitoiendesawo kumberi. Ndobva ndambogara netsamba iyeyo ndambonyarwa zvakanaka. Mukadzi wako ari muno ndopi makarwa makatukana saka ndipei mari yangu ndokwatakatorana kuzamuka mari yangu naombotukana nawo ko zviri kunzi hanzi
maimpofu runzi wakatukana naniwe ndakatukana maimpofu maimpofu ari muno saka uri kutukana maimpofu ndo wakati chii amaimpofu akanditi mwana wamina aende vaishe zengeni inindo pandati wamina aende wavachikoma vari kweri maimpofu acho hapo hawana kuya iwe wadare nyaya iyo iri mudariro unoiti chii wemakabata ndiyo vaishe zengeni matukano changamire aitwa namadzimai saka kanyati aka nodii matukano changamire matukano ngemadzimai iye koladi yambo vanofana kuita muromo chakachaka kuti akazvitaura changamire kutukana matukano hawo asika paita ishe zengeneka ndisheka wakunzi vari kuita chiupombwe nemukadzi wemunhu saka tinoeregera here yakadaro inenge yapatoita nyaya nekuti pana ishe pamberi pavo avarikuta kuti ngei ndakazwatukawo ndichiti maimpofu nekuti vati maimpofu wakamborwanga nemukadzi wake ava maichikoma vanakuva maimpofu vachikoma ndo vakaruwa maimpofu vachivaroera mari yavo vakati kuna maimpofu maifunzira kuti madzira yakuvharana nemari iye vanhu vati maifunzira kuti mwana iye zvinovharana nemari yemunechihure chakakusa ava maizikomo ndo vanga vakutuka maimpofu ava ndo vanga varuwa maimpofu imuripo isusu tanga tangosema next tanga tiri kungonzwa kuti musadaro saka ndoko takazonzwa nyaya yacho kuti domamira yangaita vachiti vanga kuita bhizinesi saka ndokuta bhizinesi racho rakazorambawo kufamba ndiziva munhu akazofamba sei saka mari yacho yange yane long time muzvare ingaenda kuzengeniyo vakazvinzwa here kuziva saka kuni mune mwana wazengeni isiwe vakangonyarara kubva watora kuti matukana itaura kuti wanziwa nemwana kwakati kwabvaongotora kuti wati wakatongana kwaishe zengeni watongana wakanzi chiregereranai mukakumirirana ruregerero ndizvo variko pakati sezengeni variko pakati penyaya yechiweti because havaizombotira kugamusira ngoti matukano ekutuka ini mambo kuva matuka wanzini mune mwana wamambo kunobva atogashira kuti matukano chihure chakaitwa chihure ndo chakaitwa vakachakamira ndofunga kuti ishe hazvina kunyanya kuwabata saishe semunhu wevanhu vanoziva magariro evanhu saka ishe wanenge wakaona kuti vanhu nyaya yekungotukana kwenguva kuita kuchinjana mashoko cheto saka ishe zvisina kuwabata ndinoona sekudaro ishe futi aendera pandiro akati hamunyaya iyi kana muti vakafune zita rangu tenda kwatenda mu saka makapiwa naishe zengeni nyanga ikwira kumi nayo handina kupiwa tsamba naishe zengeni tsamba yakauya ichibva kwatenda munhu chinzi munodiwa kwasheshe namunhu ini ndopandakatora tsamba ndikaenda naye kwashezengeni achinini ndasumuka kwatenda munhu ishe zengeni vakanzi right musvadari riri kuona kuti vatukano emuvillage ende zviri kutaurwa kuti panodiwa mombe mbiri hationi kuti paine kodzero yekuti paite chii nekuti iwawa ndo vakaenda vakandotukana papublic
wachirowana nemukadzi wemunhu papublic zvinhu zvisiri right. At the end of the day hazvina kunaka kurova mukadzi wemunhu kana kurwa nemukadzi wemunhu nekuti ane chikwere chako. Musoro ishe nyaya pamusoro yenyama nyaya iri kutaurwa ndinotoinzwa panapa nekuti ndakazoenda kwaprofita tatukana tikekosi hawana kumbobvira vazvitaura pa ende ine hana kutombobvira ndatukana namaimbofu ndakatoenda namai avo tikatomupiwa mari yedu wati ndokupai grosari wakatosvika wakataura namai avo tikapiwa mari yedu tikatobvapo ndofunga kumatrainings watakapiwa mari usiku takasvikapo kuma past 6 awanga wasitomborikwa zviroti pamba ine dzakawaka kana makapinda ukazobva 10 pakatoita noise ai taitotandara isi tatakatogara tikatotandara tikatobva tichienda izvo vari kutaura ndiri kuzvinzwira panapa kana odhi yandiinayo kwawaibvunzwa nasabhizing ndinayo pana kana muda kuiterera inenge 30 minutes wachibvunzwa iwo ndo waitotukana nemumwe wavo waibvunzwa pacho wakanzi mune hombowo here maitirei kuti chikomo madii kuti zengeni kana kuti gomba akanga aripo sei manongedza chikomo tikatombowabvunzo wawa ambuya mandinongedza inini pane mafungiro amuri kuita nditodzoa zvakutaura inanautukana namaimpofu handamuporo wamaimpofu pane kumbodanana kwamakambonzwa here muarea vaona maimpofu vakambodanana ivi muri kuti hapana kurowana nekuti tinokwanisa kutofeyaka muvillage hamuna kumboita noizi hamuna kuita noizi here nekuti tinokwanisa kuzonzwa kuti tindofeya vanhu totupa vanhu vanondofeya kuti hapana kumboita here noizi pakati pako namaimpofu handina kuita noizi kana nanhasi mameseji avo chaivo avaisendwa ari kana mupofu wacho handina noizi nao right. Ini mtu mafao nunodza maunodza sauri pane zidzo yazi kumangwai dzako dzakwenda tusefe patakazonyatsonzwa nozi dzaka dzakwenda tusefe kwaitova nemwedzi zvokuti vanhu vese muvhileji nevana vakanga vakazara ipapo zvozi vaitorohwa zvefu murume wavo wamupopota vatochiza pama toita mainvestigation maamura kutaura reshe kwauri kutandara inini hangu ndagara ndinotoenda tagara tinotofambidzana kwete kuti namaimpofu wacho namaimpofu wacho tagara tinotofambidzana wanotouya kumbo kwangu ndichiendawo kumbo kwavo wachikomo munhu kana wakwereta kana kukweretesa munhu mari iye munhu akwereta ndiye anouya kukupa kudzosa chikwereti chako wakaita hako mari yako iti iyi kana kuri kuti wakweretera munhu mari woita futi kuenda kunosunga chikwereti chako ende ngei pari kuzivainzwayo chikomo ngei vanhu vari kuziva kuti panga paine chikwereti tozvatirwa ngei chiri kuzivikanwa vanhu vekunze kuti panga paine chikwereti ende iwe uri kubvuma kuti panga paine chikwereti ngei ipapo awa kana because vanhu vanopanana murwairi but kana zvakuzivikanwa nevanhu vese kuti panga paine chikwereti iwe uchibvuma kuti panga paine chikwereti chikonzero chacho chii chikwereti chinogona kuzivikanwa mvumindane chikwereti ndaitoendesa zvinhu zvitotengesa but haangazivika kuti iwe une chikwereti handisi kuziva kuti wakazviziva sei kuti tozvatiro zvatirikushama kuti and $100 yawataura haisi $100 yanga iri $30 kwete $100 wataura mari here wati hanzi $100 yanga iri $30 mataura mari here pakutaura harambotaura nhau yakaenda kuti tiende kwamupofu tiende namai avo inhau yekuti maimpofu kaindokupai grosari zvisi zvekutukana pakana kuti pane but tiri kutaura kuti isusu chikwereti munopanana muri 2 secret
but village yese yanga iri kuziva kuti pane chikwereti. Ngei zvakazivikanwa nevillage? Ndozviramba hakuna village. Iwo mai avo ndo vari kutotaura. Patika chikwereti wotaura ndandine chikwereti chandakatotera. Chandakatera musi iwo kuti ndaitandara hangu, but iyo musi wacho iwo awari kuti pakaita noise. Ngei zvakaitika izvozvo? Muti musuwi iwewe uchigarapo uchitandara, wai musi iwe wakaziva kuti ende musi wacho uri kubvuma iwewe. Nge that particular day uri kunyatsovhuma kuenda handiripo asi takatandara kusvika na 10 iyo endeyo. Wazoziva sei iwewe uchigara uchindotandara but waziva kuti chikwereti chikonzero chacho chii? Awa handichazivi kuti waziva sei kuti pane chikwereti kana kuti nyaya yechikwereti. But iwe uri kuchibvuma kuti inini chikwereti vachazivikanwa sei neruzevha? It means pane noise yakaitika pachikwereti ichocho kuti chizivikanwe neruzevha. Handisi muvillage pane muzironda vakatuma mwana first ndizvo matuma mwana mukazoti imerega mende muri 2 vada kubvunza kuti anga akakuretisa umwe imimi namai ndiya tese tatiri pakuti akakuretisa umwe ndiani taitengesa zvinhu pamari yacho imimi namai akakuretisa ndiani ipapo manje ndisu imimi namai akakuretisa umwe ndiani ndoti ndimai because ndo wakazobvunza mari saka muri kuona changamire kwakatanga kwatuma mwana akaenda kurati zvakanotudzwa mwana havana kufara nazvo ndokusunga baba namai vari 2 kuratidza kuti iwo wanga watova nemunhu atohekta ndakuenda kuti unoenda kunobvunza chikwereti wambotuma mwana mozondodya mai ma2 wakakweretisa uri 1 munodhanzi taitandara kusvika kuma10 ino handinotandare kunzwa ndanobvunza chikwereti ndakuda chekutera. Right, it's okay. But tiri kuona kuti pane element yakaita ende aya matukano ekuti tibva tati right ngatibva tairipise mumbe 2 ipapo kazhinji zvinoitwa nemunhu ari kuda kuzvichenura chitema chaakaita nekuti hauiti hasha dzakadaro kuti ubva wati wozofudza mombe 2 uchita kuti imombe dzendakapumwa dziya idzi dzandakaeka ndikapumwa ndondzi chii ndine chikwereti chemunhu ndo dzandiri kufudza mombe 2 idzi. Hasha idzodzo hadziitiki pasina problem yakaitika kana pasina katurikwa, nekuti kuti uda kuzvichenura kune mukadzi wako kuti handira kumboita afeya nechii nemunhu uyu. Izvo zvinoitwa nemunhu ari kuda kuzvichenura chitadzo chaakaita, hazvingoitwi nemunhu nje, because mutongo wacho pakutukwa uye pakungonyeperwa kuti ayo wakaita mwana namai nhingi, then iwe oda mombe 2 pakutaurwa makuhwa usina kuita, urikuda kuzvichenura chii? Nekuti tinoda kuti tione chitema dambudziko raakapuwa nemutongo wacho ari kuda pakundonyeperwa pane chinhu chausina kuita. Ndo patakagumira izvi patakadaidzwa nasabhori takagumisira pakuti wakabvunza kuti mukadzi wampofu ngeye akaramba kuenda nemwana kumadhene test. Hana kuramba akatoti changa chiri china chachiri chitatu achiti Friday ndichaenda ndinopiwa tsamba kupolisi, then tobva taenda kuma-DNA Monday. Friday yacho akazoya kunoko agorwara akatoiswa muchipatara akatoitwa operation, akazotondifonera Monday yacho kuti zvanzi uyai kudare. Ende murume wacho kana ari kubvumiridza kuti nyaya iyi ingaende kuma-DNA test, it means murume ari kufungiraka, nekuti haangapoti mukadzi wangu pasina fungidziro mukadzi wangu uchienda kuma-DNA test. Uri kupanzwa pane nyaya yacho.
ende iwewo mutongo wauri kuda uyu ndewekuzviburisa munyaya yaunoziva kuti nyaya yakange iripo. Zvinhu zviviri, nekuti murume haangamboti ngatiendei kumadNA test asina fungidziro yekuti mukadzi wangu akambofamba newe nevanhu vari kutukana. Murume wobvuma kuti right endai kune mwana wako waunoziva ndewako, unoenderei kumadNA test, unobvumirei kana kupa that allowance. Hunge murume uchiziva kuti pane chakamboitika. Iwe kuendesa manyaya yako yauri kuita iyi ichakubata mberi, nekuti uri kuenda pamberi kuendesa mai wako kun'anga ichandobata mai wako kuti muroyi, nekuti zvirakubata izvi. Tiri kuda kukutaurira nekuti tiri kuona apa pane smoke without fire. Inini mambo kutaura Right. kwadi. Okay, takuenda maDNA test ngatende. Nekuti isusu takuorder maDNA test. Saka taakuti panext dare modaidza mupofu totaura kuti tine nyaya iyi, asi dare riri kuona kuti pane chakaitika pamwana wako apa. Uya tiende kumaDNA test kuti ugare zvakanaka. Okay. Ita mabharani ozolaiza naye pamwe kutsanangura kwanandaita mambo pamwe pamwe pane bhandarasika kutsanangura zvemaDNA handisiri ndakazvitaura, asi paitaurwa nyaya yechibhuku wanga wachizvika even nesu tiri kuona kuti pane something chiri fish chatiri kuti iwewe nekusimbaradza kwako kunyaya yako iyi hazvisiri nyaya chete irichi. Avo mai ava izvozvo kuti angataure vanoziva kuti pamwe zvingabva zvazondinyudza kuti wataure chokwadi kuti right, but hapana chiro chinoitika chisina katurikwa. Nyaya yako iyi uye nemombe dzauri kuda pane nyaya yakadari izvi zvinoratidza kuti pane chauda kuvharidzira. Isu taakutaura nekuti tiri watonga. Saka iwewo kana uchida kupesuwa nyaya iyi uya tiende kumaDNA test. Ndo patanyora chiita kuti pesu mabharani wafonera ofonera mupofu. Unoti maiwa. Okay. Ngatiende haisati yapera taakuchiita pesu.